eZimbabwe tarisibva nyaya inorwadza kubva kuGokwe muvillage iyo iri under Chief Sai. Ndinokumbira mucomment section rest in peace kune mwana wechidiki uyo anga ane 1 year. Ndazorere murugare taisina tarisiro izvi tarisingazvifungire. Nyanda inozvomuzwara nhasi inyaya yakamira so. Kuvillage iyo iri under Chief Sai kuGokwe kwaitika nyaya yemukadzi anonzi iye Rutendo Shayanewako. Rutendo Shayanewako musikana mukadzi iye anga aine makore 25 asi anga ari mentally disturbed zvichireva kuti anga achirwara nepfungwa. Mukadzi uyu ari kunzi iye akazvara mwana wake. After azvara mwana wake anga ari musikana, anga akura zvekuti anga ane makore anosvikawo 1 year. Azvara mwana wake, musikana uyu aigara naamai vake. Amai vake vanga vakura zvekusvika pamakore iwo anosvika 25. Zviri kunzi Rutendo Shayanewako akasiyiwa mumba after amai vake vabuda panze vachipa vamwe vanhu chikafu. Iye anga aripowo chikafu chekunzi asare achidya. Mwana ari kunzi anga akarara mukitchen. After gogo wemwana vabuda panze vachipa vanhu chikafu, Rutendo ari kunzi akawanikwa pakadzuka gugomba, ari kunzi akawanikwa akabata banga achicheka mwana pahuro nebanga. Gogo pawakazama kumumisa nguva mwana changa chatove chando anga atisiya. Chikoti rest in peace kune mwana uyu. Zorora murugare. Rutendo azviurayira mwana ega asi ari mentally disturbed. Ndokumbotarise nyaya iyi masaidzi ese. Zvinorwadza, zvinorisirisa zvikuru. Toblema aniko panyaya iyi. Taura kunoku Rutendo ari muusungwa, ari mumaoko emapurisa. Gogo ava havasi kuzvitambira, vane bundu pamwoyo. Vari kurwadziwa kunzi muzukuru wekutanga mwana achitotiwo ndo muzukuru wangu aurayiwa naamai vakamubereka. Asi ari mentally disturbed munhu uyu. Ngataure zvinofuka comment section.